Wechikomba ndechawena ndiko. Uyu murume wako wakamuramba unomupachiri. Chii chinenzi kuramba? Ndingangoti pamarriage yedu inini vanhu vakaita zvekundibata vakanditora kwabiri kwangu nechisuwo tikapiwa fees nababa wangu kuti baba wangu achitaura kuti inini ndinge ndichienda kuchikoro. Saka tichisvika pamba baba wavo munin'ina wangu ndiyakapiwa fees itakubvunza kuti kuchikoro zvikani mukadzi wemunhu wangu ndi kuchikoro. Ndakabva ndadzingwa mumba matairari ndobva mwana wangu asvika abva andibata. Wabatwa neuyu? Neuyu. Akubata ndobva waita pamiri? Ndakaita pamiri pekutanga. Ndobva waita mwana? Mwana iye akazobva mukubva kwakaita mimba iyi kwaikuri kubva kwekurohwa. Uchirohwa neuyu? Neuyu. Mushure mezvo? Mushure mezvo uyu ndopaiti zvoti iwa usi mukadzi wangu. Hauna kuzopiwa mumwe mwana? Ndakapiwa kuti mumwe. Unaye? Ndo vanavo. Vana ava? Vangani vana vacho? Vatatu. Pane kumanikidza wakada ukaramba ugere ipapo? Inhau yokuti kumba unenge usina vabereki uri nherera. Saka unenge wakungoti alright ndozviripo regai ndigare ndichishingirira. Saka apo pakugara kwako ungaita kwangu kamira sei? Kopi? Kumurume. Kugara kwandaita kwouyu. Takagara murume waiti kana kamwadoro akauya aigara achindirova kuti inini panapa handidye vheji. Uri mukadzi waye asingamiremiri ndairi mama vheji. Pamwe ndaitoenda kumaricho tichishandira vanyika dzino kuti pamba pange pachitesei pachidyiwa. Saka inini ndokuti zvinomani ndozvimwana kupi. Ndopandakasvika kufambidzana baba. Chikafu aichiona, hembe ndaitenga, zvese muriwo aidya, aiti zvikupa. Saka aiwaka. Murume wako anga ari uyu aikupa chikafu. Uyu wakafambidzana naye anga haasi murume wako. Makaita chihure neuyu kuanoita mhosva pandiyana apa uyu wahura nouyu wauri kugara naye anoiti mukadzi wangu ari kuhura ndupi iwe wacho. Saka hauna kumurambazve uri mukadzi wouyu. Situation ndo yakandituma. Situation ile pfungwa dzakaita shoma uri manzvisi ukadai kwata pfungwa dziri shapu wakaenda pavakuru kana wakauya kumatare wakamupa chene kuti handichabuda pamusana pokuti hausi kundisapoti. How do we know that kuti havaisi kusapota? Ndakatomboenda kupolisi vatazoendeswa polisi haina chekuita. This is tradition ichivanhu. Saka pauri mukadzi waani apa wachimwe. Hausi mukadzi wachimwero. Sokoti vese havasoni kuti hapana akatabvisa kumba kwedu kana kuroora. Uyu ndakagara ne50. Muri kungohurana. Naye wechaona? Hauna bvisa pfuma kwouyu? Inini ndakabvisa tsvagire kuimbona kumba kwavo. Zvari kutaura kuti ndakamutora niita zvokumubhinya kunyepa. Takatodanana ndakaita 9 months tichidanana naye musikana ndichifambira ndichitonomuona. Kwari kutaura kuti takaenda kumapurisa takaenda pamusana pamurume wakudanana nayo ambowanikidzwa zvisiri zvokumbuya kuzobva wakaita pamba kumashure kwacho akatombowanikidzwa nemurume. Ndonyaya takanetsana takasvitsana kumapurisa takaenda kulebha vakaigadzirisa vaichiti vakabva pamba nahawana kurogwa ngomba kuma8 ndo zvatainetsana zvokuti hanzi kumba wavo sina chikafu iri statement
vana vandinawo 3 vakasiya saka vakurarama sei ndakararama nawo munotora vana vatatu nouyu wechifondo wakaenda naye kumanje mune vana vatatu shuwa uchisiya vana vako vatatu uchazvara vangani kwachimera ndiya uchazvara kwachimera wezvarawo kuno kuku murume hauna kumuramba saka une varume vaviri ndizvozvo uya una kumuramba akona akabvisa ningirini anga takabvisa svagire kuno nempodano tichisvika musha medu akatodzingiwa nevabereki vangu kadzibuda hausi mukwasha vataitinavo katikukumbira vabereki venyu vari kuvi vakashaya tikukumbira kuti asvika aone sezvo akaita 5 years asina kuona baba akasara akashaya vana kudzoka rimo ngaauya aone pakaradzwa vabereki ndopatakapinda musha ndobva ati ndatumwa nababa kuti mutipowo list rekuroora kwadi rekuti tiroore ndobva akapiwa bepa riri sezvo ivo vagozva kuti baba waona baba vangu anga ari mafriends nyika dzini mambo uri kuiona unoroora vakadzi magirini chandoziva inu kuno kudaro mama murume wenyu hamuna kumupa sheka mune vana 4 naye wakashayika mumwe mukubvira muchiverenga iri nhumbu nenhumbu iyo mwana yanga isiri youyu yanga isiri yake nevana vakasara 3 ndo vadoti ndevake ndosaka ndakasiya apa mane mumwe manje wacho wandakabuda naye ndakaona kuti hazviito ndimuchetise mwana asi vakasara ndakabuda ndati apana chimera uyu mune mumwe here nachimera mune mumwe mwana nachimera kune 1 nachimera wacho wari kundakabuda naye neushu wandinaye ndati nachimera mune zandetaura shona imwe yakaomara pamairara mese nemurume wenyu mune vana vangani vake vaidonodza mafuta acho imo uyu ndine 4 ndozvandiri kureva vanogona bvura ndati nachimera mune vangani nachimera ndevaviri saka mane vana 4 plus 2 6 aiwa nawe ndikuti kuti mataura kuti nhumbu yakabva kuti mwana ndoti aiwa ndinzwisisei mati nhumbu yakabva imwana handiti nhumbu iwe1 koita 3 vandakamusiyira ndo vake 4 vake vakwana kwachimera kune 2 wandakabuda naye neuyu wandinaye ndowachimera makaita 2 nachimera maihurana muri kumba kwake nachimera saka imocho kayambukaita waihurana kumba kumwe murumese uchiti ukabva urara nouyu ukuenda kwachimera morara musango uye urara aihura ndiana ari kuhura ndiana iwe nachimera maihura muruma saka chimuitisei kuti uye wacho wamuri kuti ndowachimera heye akadonedza udzi wake asi murovha ndouyu nokuti angarumba make muruvanzi ziyai shona saka iwe wati kuda chimera uchada uyu chimupa shereni we uyu kuti handichakuda wakasina kuya nemari ndakatoona mizvo ndichitosvikawo muchibhani ndanawo ndakwarai apa mugara kumba kwachimera kugara muguruve kuchimera kupurazi kwacho kupurazi ndichaenda iye ari kupurazi ikoko imuriko mureza munekonzera vanhu kuurayana zvinourayisa vanhu izvozvo uyu anenge achikuda murume wako achafa ndiani either you can die chimera anogona kufa uyu anogona kufa
Muruwa. Mwezi chinhu chenyu chinokosha. Hachitendi kubatwa nemunhu. Kana kubatwa zamu rako nemumwe uchiona murume wako ukamona akabatwa hembe nemumwe mukadzi unonzwa sei? Wataura chone kuti unorwadziwa ndizvo. Saka murume ari kurwadziwa. Saka apa ungafunga kuti kudei nayo. Nemukadzi wako ati hakudi wasara kupuwa shere. Shere munhandipe uchanga uchida kuti akakuwestira time kukutiza chii? inini ndanichiti changa ndichida kunyanya mwana. Uda mwana wako? Zvinowanzi mwana zvawachimera. Zvinga zvauda kuenda kublood test? Aiwa, iye zvautaura kuti mwana ndiwachimera kuda kuti ane DNA test. Akandatidza DNA test ratidza kuti mwana ndiwake. Ipapo ndopatisa kuti mwana ndiwake. Nokuti inini ndindakatenga preparation ndakaita zvese ichiti mwana ndiwangu. Saka kana chimera achiti mwana ndiwake ichindipa DNA test ndobva ndaziva kuti shuwa mwana ndiwake totangira ipapo. Chimera uyu muzukuru wokwangu ero. Uyu chimero unyangazi. Aiwa kumuchakwa. Kwana champion chimera. Ana tetu akafa ndambuya. Ndigoko akafa nezuwa. Ndo urombo. Chimo kumuchamero. Wachunguba. Saka mukadzi ari kuti kwaenda kuganira chimera woita sei? Wakabhadhara chimera kaya? Andipa mumbero nemwana akakumbira akakumbira wakabvumira nazvo zvokuti nomukadzi mesiyana wangoida mwana wako? Mwana of course unogona kutora nokuti akabva iri mumba mako. Ane makore mangani? Mwana uyu akashaya. Akashaya ane zviziya? Kwava vane zviziya? Nokuti ndichitanga kubva mukati menzvimbo vakanyorera meseji hama dzangu vakataura kuti tambirai mwana uya neyo mwana kwaakashaya inonda ndangobvira ndakuda kutaura nawo pafoni. Uko amai mauda kuti taura story. It's a different story. Makuti akashaya apa mukutaura kuti ndine vaviri. Nguta alipo. Aiwa ndikuti ndine ngwandina ndine 2 ndandine asi ndikuti ndachimira ndakaita 2 akashaya neuya nditi wawo kuti akashaya. Zvakuya kuti titsvagurudze. Ona zvotoita manje ka. Iwe nyama mai vanogara muGuruve ka. But asindakaita kesi yacho. Kesi yakaitwa na Namshuningirini. Na mashaya mombe ndiye muridzi wekesi. Anditomboiziva. Ndiye mashaya mombe kesi. Munogara muGuruve pa. Yes. Mambo vanogara muGuruve muyasvipi. I'm sorry, mom. Inini mwana ari kutaura kuti vakaita 2 nachimera. Wokutanga wacho ndo mwana wakaita ari pandiri. Ndo wakutaura kuti ndo wachimera. Ndewako. Vana havanetse. Ndoda kuti iwe nyama. Mama. Kana kuti kazingizi. Wotora amai ava nemurume uyu mwana unotora blood test. Zozouya kunotoona kuti mwana ndiwani. Asi yotero dzakafa. Ndiye mambo ari wakuzozvirangadze kuti akashaya. Iye angoti ndine 2. Mambo. Indanzwa chune iwo. Ati mwana anzi akashaya ndiwachimera. Wangu ari. Saka endai motora vana vacho vese varipo. Vanotora blood test. Alright mambo. Tonotora vana vacho vari kumba. Menda nawo blood test. Vari kumba ndinewo. Ngaende kublood test. Aiyo. Azi mambo. Aiyo. Mambo. Iwe nyara murume Mwana ari kunzi ava vari kuti akashaya wacho ndiye mwana wangu inini.
ndo vari kutaura kuti mwana wakaita nachimera pamba pangu ndo vari kuti vakashaya ndakuti zvinzira pano asi yechimera pataita patongwa nyaya musi wa 15 September akati mwana ariko pano padari muchimubvunza saka nhasi ndakangotasira nguva ndichipiwa mwana saka nhasi ndakunzwa kuti mwana akashaya ndakuzvinzira pano ise report mwana ndiwako vakauraya sei mwana wangu make it a case zvichira kuti mwana wangu akaterika nachimera kaka make it a case mwana wangu ano kana tikaura kuisa kupolisi votsvagurudzwa kuti mwana wacho akaenda kuti makauraya sei mwana wacho that's all zvichida kuti avarega mwana wangu nachimera vachiti mwana wavo ndipana tichitipe DNA test yaidza kuti mwana wacho ndowe uchiita matest ekuti ndoda kuona mwana wangu chete mukuti akashaya paakaibiwa ndoda kuona guva racho ndoda kuona mwana wangu ndoda death record roratidza kuti mwana wayo akarwara njore chakati akazofa ndozvoita find it out vakadzi vakangwara vanhu fanika nava vakangwara ndikunzwa kutaura kwavari kuita she is very fast saka ndazoona kuti mai ava vakangwara handimbogara nyaya dzakawandisisa fanikana kwenguva yakareba nenyaya yakadai iyo ingadai yatopera saka ndo zvinhu zviri pamai musi ungaendi kumba kwavo vakomana nyama musi wamukaenda kumba kwavo munotora vana vacho vaenda kublood test nokuratidzwa guva racho riri kuharare aiwa tinende kuharare munovakwidza pasi munoratidza mari toenda itatu mambo anotiratidza kumba kwakatiratidze mwana right ndofunga nyaya yenyu maizwa shamwari haisati yapera dare riko muswani musi wa 20 vanouya kuno ivo mai avana baba vacho nemaresults amunoya navo nemusi wa 20 mavanzwa mambo ipapo dai ndichikumbira maresults ekuti ndinotorwa ropa mwana wacho ndowari kutotaura kuti akatoshaya ndati haunena ewe tinokuda kuinvestigata nyaya yekuti yakafamba sei chete mambo kureva kuti pasamoni redu pakufana kuverengwa pachiti kuti no rest matekenya Festus Florence Maderedzwa na anonza nemurume wacho na Christopher Chimera pakanyorwa one chete apa mati uyu ari kuti baba wacho Christopher Chimera vamati vazoenda vese nemukadzi naye Chimera nauyu tsvakurudzo yenyaya vanenda Chimera uyu baba womunhu amai vemunhu nemwana wacho vanotorwa pavese murumanzo ndo zvinhu zviripo marizatsi anouya ndofunga ndizvozvo hapana chimwe chechinamai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga,